Amba. Amen and amen. Yanga yangu vadikani. Chokwadi. Nama taurinde muKristu usanete. Akomana hanzi musanete vadikani. Tatoparidzirwa panapa hanzi namata urinde. Hanzi tora zvose zvako zvokunyengetera izvi unamate urinde. Madekwana ano ndoda ngotendawo Mwari nenguvawo yandapiwa. It was a long time ndisati ndadzoka. Mabasa anongotinetsa waya munyika ino, asi tinotenda Mwari nokutova nawo. Madekwana ano ndandambopiwa mavhesi angu, ndanchikumbira kuti ndiverengerwewo mavhesi andandakumbira. Vaverengi vedu. Ruth chapter 2 kubva pavhesi 5 kusvika pa8, ndizvozvo? Hongu. Tichatanga kuverenga. Bhoazi akabvunza mutariri wavacheki akati, Ko mukadzi wechidiki uyo ndewani? Mutariri akapindura akati, Mukadzi wechiMoabhu akadzoka pamwe chete naNaomi vachibva kuMoabhu. Ati, Ndapota, nditenderei ndinongere ndichiunganidza pakati pezvisote ndiri mushure mevacheki. Abva aenda mumunda akashanda nesimba kubva mangwanani kusvikira zvino, kunze kwenguva pfupi yaazorora ari mudumba iro. Vhesi 8 yekupedzesera. Saka Bhoazi akati kuna Rute, Chinzwa mwanasikana wangu, usaenda kunonongera uri kune mumwe munda, uye usaende kure uchibva pano. Gara pano navashandi vangu vechisikana ava. Apa ndopanoperera chiverengwa chedu chekutanga. Gogo Magunda, chiverengai chechipiri henyu kana machiwana. Aiwa, ndandisina kuchiwana. Mati chiri kubva kunani? 1 Corinthians chapter 15 verses 9 to 11. First Corinthians akasangana zvene vakasarudzwa naMwari. Ndichatanga kuverenga vhesi 9. Nokuti ini ndiri muduku kuvapostori vose, handifaniri kuti ndinzi mupostori, nokuti ndakatambudzwa ndakatambudza kereke yaMwari. Asi nenyasha dzaMwari ndiri munhu, munhu wakadai. Zvino nenyasha dzake kwandiri hadzina kuva pasina, asi ndakabata zvikuru kupfuura vose. Handizini, asi inyasha dzaMwari dzaive neni. Vhesi 11 yekupedzisira. Naizvozvo kana ndirini kana vari ivo, tinoparidza kudai, nemi makatendeka kudai. Iri ishoko raTenzi. Tinotenda zvikuru, mandiverenga zvakanaka. Madekwana ano, madekwana ano, madekwana akasanangurika akanaka. Ndoda ngotendawo Mwari nokuti tiri vapenyu. Takanzwawo pane mumwe wedu mufundisi akashaika kuHarvest, vanonzi Mai Musundire. Saka kuti tinge tiri pano, tiri takaitirwa nyasha. Kuti unge uri pano madekwana ano, wakaitirwa nyasha. Musoro wenyaya yangu ndangoti ndakaitirwa, ndakawanirwa nyasha, ndakawanikwa nenyasha. Ndo mutheme yenyaya yedu, ndakawanikwa nenyasha. Taverengerwa mascriptures maviri, imwe iri kubva kuna Ruth, imwe ichibva kuna First Corinthians. Ruth takainzwa nyaya iyi kakawanda. Ruth akanga ari Moabite. Vamwene vake ndo vaya vainzi Naome, vanga vane vana vavo vaviri, ende vanga vane murume wavo. Vaenda kuMoabhi nokuti kunyika yavo kwangu kusisina maguta. Vakatiregedzai timboendawo kuMoabhi timbonotsvagawo chekuguta tinacho. Sezvatakangoitawo takabva kunyika yekwedu tikauya kuno kuti titsvagewo zvokubata. Asi upenyu hauna kuvaendekera zvakanaka. Murume wavo akafa, mwana wavana wavo vakafa, vakasara nevaroora vavo vaviri. Mumwe wacho ndiye Ruthi uya, asi mumwe uya ndiye uya akanzi chidzokerai, inini handichakwanisi kudini kukupai vanakomana, handikwanisi kukupai vanakomana nokuti ndadini, ndachembera. Just excuse me, ndambotora mvura. Ndachembera, handichakwanisi kukupai vanakomana, asi inini ndadini, ndachembera. Ivo vakati, aiwa, tinotoenda nemi, tiri kutoenda kwamuri kuenda ikoko. Vakafamba, asi Opa akazosveta vamwene vake akati, aiwa, regedzai ndidzokere. Asi Ruth akati, kwamunoenda ndokwandinoenda, vanhu venyu vachava vanhu vangu, vamwari venyu vachava vamwari vangu. Ruth uyu haana kuziva kuti iropafadzo yaanga asanganwa nayo, haana kuziva kuti mashoko aanga ataura mukati meupenyu hwake hwanga hwava uropafadzo rwanga rwakumutevera. Vadikani, pane madecisions atinomeka, zvimwe zvatinomeka tichiti aiwa, izvi hazviiti, asi kudenga kuna Mwari. Mwari vanenge vachiziva urongwa hwavo, vanonzi vanokufambisa pamupata werufu nerima. Madekwana ano pane mumwe ari kuomerwa akati, ndodzokera here kumba? Mapepa anetsa, I want to go back home. Akafunga kumba kwacho, ndikadzokera ndinondopei vana? Haleluya. Asi Ruthi haana kudzokera, akati, haa, ndinoenda navamwene vangu. Ndaona apa pane madecisions atinomeka mukati moupenyu, mamwe madecisions atinoudzwa neshamwari, pamwe patinoudzwa kuti ainini ndaakuzviregera, waakutosvika usingazivi kuti pakona apa waakutosvika. Ruth akashingirira naamwene vake zvisingaendeki, akati muchemberi uyu aita samai Maramba, mazino hatichina, maziso aye kukwereta. Akati, ndovaisepiko vamwene vangu ava? Regedzai ndivaperekedze, regedzai ndiende navo. Hanzi kwose kwanoenda ndomutevera. Ndinodisa kumutevera Jesu, ndinodisa kufamba naye, ndinodisa kumutevera Jesu, kwose kwanoenda ndomutevera, ndomutevera, ndomutevera. Handisi kuziva kuti wauri kuteera madekwanano ndiani, handisi kuziva kuti kwauri kuenda ndekupi, handisi kuziva kuti uri kuendeswa kun'anga here, handisi kuziva kuti uri kuendeswa kumabhawa here. I don't know where you are going, but inini I know there is a thing I know, that there is Jehovah, muzivi weupenyu hwangu, ndiye anoziva kwandiri kuenda. Aleluya. Ruth akaenda naamwene vake, afamba naamwene vake, ndofunga vakapinda mumakoronga, vakapinda mumauswa, vakapinda mumafeso. Handifungi kuti rodhi yacho yanga yakatsetseka. Kubvawo pavakafirwa pese, rodhi yavo yanga yakazara nemisodzi. Handizivi kuti rodhi yako yakafamba sei, handisi kuziva kuti mazuva ano pako uri kufamba sei, handisi kuziva kuti nzira dzako dzakakunakira here. Isusu tiri kutofamba mune zvimwe zvinorema. Ndikakutaurira musi uno uyu, ndakanga ndafa, ndakaita an accident yakaparadza motikari yangu. Ndakangosvikawo ndamirawo pastop sign, mumwe munhu akabva kuseri kwangu, aifunga kuti ndiri kutena, indichienda straight, akandiovertaka nepamberi. Aa, ndakabva ndarohwa nepavhiri pandanga ndiri chaipo, ndikadai ndakafira ipapo. Chero vanhu vanga varipo vakatarisa vakati, ko munhu ari mumotikari umu zvambofamba sei? Munoziva, asi ndakatenda Mwari, ndakawanikwa nenyasha, ndakawanikwa nenyasha. Madekwana ano ndizo nyasha dzakawana Ruthi paakatevera vamwene vake. Ndinomutevera Jesu uyu nokuti ndiye anoziva upenyu hwangu, ndiye anoziva mafambiro angu, ndiye anoziva kugara, kusimuka nekukwidza, kukwidza nekudzika. Zita rake rinonzi Jehovha. Jehovha zvoshamisa. Muchinda werugare anopukuta misodzi, anoti kana wachema anoziva kuti kune mwana achema, anoziva kuti kana warwadziwa anoziva pekubata paanobata kuti apa ndo panorwadza. Mweya Mutsvene ngavakuitire zvakanaka madekwana ano. Ruth akasvikawo, vakaenda vakasvikawo, vakaendawo, vakadzokera kuBethel. Vasvika kuya vakandoonawo murume ainzi Bhoazi. Bhoazi anga ari hama yanaNaome nemhuri yekwaNaome nemurume wake. Ah, ndipo pakaona Bhoazi ari mumunda, akaona Ruthi achinongera. Akanga akumbira kuti ndinongere hangu kunenge kwabviswa kuya uku, ndigonongera, ndigonobika hangu navamwene vangu kumba. Haana kukanganwa chitsidzo chaakaita naamwene vake. Angadai akatiza, asi haana kukanganwa. Haleluya. Madekwanayo ndinotenda Mwari nokuda kwaRuthi. Ndofunga akanga achirwadziwa even nokunongera ikoko, achinongera mainhiya vachiisa mubhasikiti, vasingazivi kuti pana akuona. Ndofunga aitoimbawo achitaurawo, "Simba ramakandipa rinokunda zvose." Aimba simba rekuteura kuna Mwari wedu. Hanzi ndanzi akanga achinongera zvake, akanongera, akaudzwa kuti rinda panguva dzose. Hanzi kumbira rubatsiro. Ndozvataudzwa rwiyo rwanhasi. Hanzi rinda masikati, rinda, rinda madekwana. Ruth akarinda, akanamata Mwari, anga awana Mwari wanga agashidzwa navamwene vake. Ndauya kuzokugashidza Mambo wamadzimambo asingakundikane, anoti kana wakundikana anouya achiti unogona, you can do it. Simuka, simuka madekwana ano, you can do it. Anoti kana wachema anopukuta misodzi, akati hongu uri kuchema, hongu uri kurwadziwa, asi ndinokuda zvakadaro. Hazvina basa kuti wakundikana, asi ndinokuda zvakadaro. Boazi akabva ati, "Ko mukadzi uyo ndianiko uyu?" Zvikanzi mukadzi uyu akauya ndiye uya uya akauya naNaome, akafirwawo nemurume wake kuya kuya uko. Bhoazi akabva ati, "Aiwaka mwanasikana, usachaenda kune dzimwe minda idzi, enda padhuze apa, padhuze paunonongera apa." Vanga ndofunga vanga vakutosiya zvakati wandei wandei kuti awane zvokunongera. Akanzi usachaenda kumwe, usachateerera vamwe avo. Hanzi uya ugare pano nevashandi vangu. Anga awanirwa nyasha. Ndo zvaita mumwe munhu madekwana ano. Wapererwa neupenyu, asi wawanirwa nyasha. Waita mahwekwe nenyasha madekwana ano. Ndakawanirwa nyasha, ndakawanirwa nyasha. Ruthe ndofunga akati ndakawanirwa nyasha. Paakadzokera kumba, ndofunga akaenda akanoona dengu rakazara. Vamwene vake vakatarisa vakati, "Ko zvamboita seiko nhasi? Zvinhu zvamauya nazvo izvi mazviwana kupi?" Akati, "Ndawanirwa nyasha kumunda. Ndanzi ndiuye ndinongere padhuze apa pane vashandi, ndigogara pedyo pedyo." Jehovha vari kuda kuti ugare pedyo. Unoda kugara pedyo nemuchinjikwa. Jehovha vari kuda kuti ugare padhuze. Kamudhuze, Juli, kamudhuze. Usaenda kure, usaenda kure. Uya udye maguta pamberi paJehovha wako madekwana ano. Aleluya. Sorry, ndinoita chikosoro kazhinji, ndosa ndichimwa mvura. Asi Bhoazi akamuwanira nyasha. Imi munoziva nyaya yaRuth. Ruth akazoroorwa naBhoazi. Zvanga zvatangira pakuteerera Mwari. Madekwana anotanzi tinofanira kuramba takarinda. Namata, urinde madekwana ano. Hanzi rinda panguva dzose, kumbira rubatsiro. Ndozviri kutaura nguva ino. Namata urinde, kumbira rubatsiro madekwana ano. Rubatsiro rwako rwaunoda nderweiko? Rumwe rubatsiro nderwevana. Vana vanetsa mukati menyika ino. Vamwe vana havachateereri. Rumwe rubatsiro rwarwemadrugs. Kunyika yekwedu vanhu vamwe vabereki vakasiya vana, madrugs apedza vana vedu. Asi zvanzi rinda nguva dzose, rinda nguva dzose. Vamwe vaparadzirwa dzimba. Oh my God, my God. Vamwe vatorerwa dzimba dzavo, asi zvanzi ramba uchirinda. Hanzi rinda nguva dzose, rinda madekwana, rinda masikati. Madekwana ano nyasha dzakamuwana. Ruth akawanirwa nyasha. Ruth akazoroorwa naBoaz. Ndokune genealogy yaJesu. Nyasha dzakawana Ruth. Haana kuita give up. Handisi kuziva kuti iwewe uri kuchemedzwa nei madekwana ano. Ini ndaa ndichichemedzwawo neaccident yandakuudzai, asi ndakangoziva kuti kuna Mwari. Ndakati, Mwari, kana mota iyi yaparara, ndichawana imwe. Kana iyi motikari yapera, whether no shoes, no car, but I will still praise you. No house or no job, but I will still praise the Lord. Ndicharamba ndichinamata, nyangwe zvorema, ndicharamba ndichinamata. Jehovha ngavavongwe madekwana ano. Pane mumwe akazvarwa zvake mumba yakasvoreka. Pane mumwe akatozvarwa namai vaiva chifeve, asi Jehovha vakakunhonga kuri kuimba iyoyo. Hazvina basa, Mwari vakakunhonga nenguva iyoyo, nokuti Mwari vanga vachiziva destiny yako. Jesu vakasangana nechifeve paSamaria. Ngatiregei kutarisa vanhu nezveupenyu hwavo. Ngatiregei kutarisa vanhu nekushora. Adai pari mumwe akatoshora kuti ye musikana uyu akatosvika svika angatevera vaNaome kuMoabhi. Wai akatevera? Vamwe ndofunga vakatomuseka, asi hauzivi chaakabata mumaoko, hauzivi chaakapiwa naJehovha. Madekwana ano ndoda ngotenda Mwari nekuda kwako. Jehovha ngavakuitire zvakanaka. Tazoenda kunyaya yedu yataverenga kuna First Corinthians. Yanga iri nyaya yaPaul. Paul akanga ari uya aiuraya vanhu achiri Sauro. Akauraya vatendi, akauraya vatendi. Vatendi vakapera kufa nekuda kweshoko raJehovha. Akauraya vanhu. Vanhu paakatendeuka, akasangana, akaita mahwekwe nekupenyerwa kwaakaita achienda Damascus kundouraya vatendi. Oh, chandinoziva ndechekuti vanhu paakatendeuka havana kuita gwinyisa, havana kuziva kuti ichokwadi. Vakafunga kuti mukomana uyu ndofunga ada kutotitrika, asi akanzi akaita blind, akapofomadzwa. Jehovha vanga vachida kubvisa history yakare yaaionera vamwe vanhu sevanhu vasina kunaka, sevanhu vaaiuraya, maIsraelites aiuraya, maJudha aiuraya. Mwari vaida kubvisa maziso ake kuti aone zvakanaka, aone zvedenga. Madekwana ano tauya kuzoona zvedenga. Madekwana ano tauya kuzonzwa shoko redenga madekwana ano. Asi Paul haana kurega kunamata Mwari. Akavataurira kuti, hongu, ndakakutadzirai, asi ndakawana nyasha. Nyasha dzakandiwana, ndakawanikwa nenyasha. Akawanikwa nenyasha. Akati, inini ndiri muduku wevapostora, ndaimbofanira kunge ndiri pano, asi ndakawanikwa nenyasha. Akawanikwa nenyasha Pauro. Akataura kuti iye manje ndaakuparidzawo. Iye manje mwana, aiwa, mwana anga asingagone akugonawo. Mwana anga asina chinhu ane zvinhuwo. Makauya munyika muno tisina mapepa, asi taanawo. Takauya kunyika ino tisina pekugara, asi taakuwana pokurara. O, takawanikwa nenyasha. Wakawanikwa nenyasha. Wanga uri mwana wepabarika, asi yemanje wakawanikwa nenyasha. Usatarise history yangu, usatarise kwandakabva, ndakawanikwa nenyasha. Oh my God, my God. Ah, Jehovha ndimambo, ndakawanikwa nenyasha. Pauro akawanikwa nenyasha, vanhu vachikwenyana vachiti ndiye Pauro uyo, ndiye Sauro wokuuraya vanhu, asi Jehovha vanga vachinja history, vanga vachinja the trajectory, yanga yachinja, the map yanga yachinja, anga achinjwa Pauro. Vanhu vachakasara vakabatirira zvakare. Vadikani, unogona unge wakanzi wakanga uri chifeve, asi handisisipo. Uya uya wemakuwa uya, handisisipo. Ndakawanikwa nenyasha. O, ndakawanikwa nenyasha. Uya mwana uya anga akaraswa uya, ndakawanikwa nenyasha. Pane vamwe vakanongwa mumarodhi, varaswa vari vana, vakaraswa vari vacheche, asi ndakaitirwa nyasha. Oh my God, ndikakutsanangurira upenyu, ndakaitirwa nyasha. Akakutsanangurira kwaakabva, akawanirwa nyasha. Vadikani, uri kutambudzikireiko madekwana ano? Jehovha vari kurutivi rwako, vari kurutivi rwako. Hazvina basa kuti wakasiyiwa namai vakaenda kwavakaenda, hazvina basa kuti wakasiyiwa nababa vakaenda kwavakaenda, but wakawana nyasha, wakawana chisingaore chekuti ukamira. O mai Maramba, ndanga ndisingaparise, but ndakawanikwa nenyasha. Ndanga ndisingashumire, asi ndakachemera Mwari, ndikati, "Mwari wangu, Mwari wangu, rangariraiwo kubata kwangu, rangariraiwo kwandakabva. Jehovha, rangariraiwo pandakafamba." Pane mumwe ari kudaro madekwana ano, pane paari kufamba. Pane mumwe akunzi akuita deportation, pane mumwe akunzi aiwa, nhasi peka twako uende. Pane mumwe mwana atodzingwa, aita nhumbu madekwana ano, but uchawanikwa nenyasha iwe. Nyasha dzaJehovha dzinokutevera madekwana ano. Oh my God, my God, my God, my God. Don't look at me and think of my pastor. Zvakare zvapfuura, ndava chisikwa chitsva, ndava naMambo Jesu madekwana ano. Hazvina basa zvawakatadza, nyangwe wakatadza, ndinokutondera. Ndo zvakataura Mwari, nyangwe wakatadza, ndinokutondera. Asi mai vangarega here mwana wavo? Vakarega kutora mwana wavo. Aini ndinokutondera. I will remember you. That's what the Lord has said. Oh my God, my God. Pauro akawanikwa nenyasha, akati, "Ndiri mupostora." Akamupostora kadiki diki kakazotevera vamwe vatodaidzwa, asi wakaita great exploits, akaparidza, akanyora mabhuku. Eyeyeyeyey, wena uchiri kumasure nhasi, asi mangwana tichakuona iwe, tichakuona wakumhanya, tichakuona wapora iwe, tichakuona wakurumbidza Mwari kuti ndakawanikwa nenyasha. Ondaravasvika riya vasandara vakautu, ndakawanikwa nenyasha madekwana ano. Ndiani kwakawanikwawo nenyasha? Ini ndakawanikwa nenyasha, ini ndakawanikwa nenyasha. Jehovha ngavaongwe madekwana ano, nokuti Jehovha vakandida. Ndiani angatadza kupupura kunaka kwaJehovha? Kana even mukatarisa nyaya yaBhatomei, Bhatomei anga ari bofu zvake uyo, anga ari bofu mhani. Pane upofu hwakasiyana, tine upofu hwakasiyana, vadikani. Mumwe ane upofu hwokutaura chaiwo, kusagona kutaura zvakanaka. Pane mumwe ane upofu hwokutadza kuappreciata vamwe vanhu chaivo. Pane mumwe ane upofu chaiwo hwokusaona zvakanaka in other people. Pane mumwe ane upofu hwokusatenda Mwari. Pane mumwe ane upofu hwokusapa chaiko. Asi Bhatomei akati, "Upofu hwangu hwanhasi hunofanira kupera. Ndauya neshoko, upofu hwako hunofanira kupera, kushayiwa kwako kunofanira kupera nhasi." Nezita raJesu, nezita raJesu. Bhatomei akadaidzira paakanzwa Jesu ouya. Aingonzwa kuti ari kuuya, asi akati, "Today, today is my day." Ndozvandiri kutaurawo muupenyu hwangu kuti today ndichikuparidzirai, ndichapupura. Mudikani, uchapupura. Today is your day. It's not going to be the same again. Hazvicharambe zvakadaro. Mwari vakati, "Ndakaona zvese." Ah, mukafunga kuti handioni, ndikaramba ndinyerere, asi Mwari vanoona. Vanoona kusasimba kwako. Munoziva kusasimba kwangu, Mwari. Munoziva kusasimba kwangu, Jehovha. Ndinotya kurasika. Oh my God. Batomei akati, "Tonight is tonight." Nhasi ndiye nhasi. Mai Maramba, Mai Mahlatini, tonight is tonight. Mai Zichao, tonight is tonight. Oh my God, my God. Mai Jangira, tonight is tonight. Things are gonna change. Zvinhu zvichashanduka, mudikani. Pawanga wakamira, vanhu vachazokushaya. Vanouya vakutsvaka uya anga asina maziso. Mai Maramba, uya wokurambwa uya, vachauya vachinditsvaga, vachandishayiwa. Vakauya vakaona Bhatomeyo akati, "Nhasi hapana anondibata. Whether mukandirambidza, nhasi ndichataura chete. Whether mukapopota, nhasi ndinoda kuita mahwekwe namambo Jesu wacho wamunotaura kuti anoporesa." Mwari, tauya kuzosangana nemi. Hatina kuuya kuzosangana nevanhu, tauya kuzosangana nemi. Tauya kuzokuchidzirana kuti ngatisanganei namambo Jesu padambudziko rako. Pane mhuri yandanchitaura yafirwa, ngavauye vasangane naJehovha, nokuti kudenga tiri kuenda. Pasi pano idandaro, vadikani. Pasi pano ihovhorosi. Tichabvisa hovhorosi. Haa, zvese zvichasara izvi, zvese zvichapera izvi, nokuti kudenga tiri kuenda. Saka ndikuda kuita mahwekwe. Aa, excuse me, excuse me, asikana, musandirambidze. Mirai ndipindewo kani. Excuse me kana, asikana, musaseka zvenyu. Andegezai ndipindewo ka. Nhasi ndauya kuzotsvaga chiso chaJehovha. Ndauya kuzotsvaga chiso chaJehovha pavana vangu. Ndauya kuzotsvaga chiso chaJehovha muupenyu hwangu, mukurwara kwangu, mukushayiwa kwangu. Ndauya kuzotsvaga kuita mahwekwe namambo wemadzimambo. Anoti kana asvika, havasiye zvakadaro. Tinongoti kana zita ravo rikadanwa, vanozviratidza. Batomeyo wakadaidzira, "Mwanakomana waDhavhidha, tinzwirei ngoni." Imi munozviratidza kana zita renyu radanwa. Hamutisiye takadaro kana zita renyu radanwa. Hamutisiye takadaro, Ishe Jesu. Ishe Jesu, zviratidzei. Mwari vakazvirakidza muupenyu hwaBhatomei. Bhatomei akaenda akavhizuka, akamhanya, akamhanya samai Maramba. Akati, "My God, Mwari, nhasi mazonzwa kutaura kwangu. Ndawanikwa nenyasha kani. Vadikani kani, ndipinde kani." Wakamhanya, akavhizuka, akakanda chibhachi uko, akakanda chikapu chekukumbira, akakanda kusekwa uko. Akati, "Hazvina basa zvamunotaura, hazvina basa maonero enyu, asi pana andiona, pana andinzwa." Jesu vakamubvunza vakati, "Uri kudeiko iwe?" Akataura kuti, "Ndinoda kuona, ndinoda kuti ndione, ndione, ndione. Ndinoda kuti ndione, ndione, ndione. Ndinoda kuti ndione." Handizivi chauri kuda, taura. waDhavhidhi, ndione. Ndinoda kuti ndione. Handizivi chauri kuda. Kana uri kuda basa, kana uri kuda mwana, ndinodawo mwana Jehovha. Kana uri kudawo murume, Mwari, ndata ndashaya andiroora. Mwari, ndinoda kuroorerwawo vana. Ndinoda kuti ndiroorerwawo vana, Mwari. Ndinodawo kuti ndiwanewo pokugara. Handizivi chauri kuda. Ndinoda kuti ndishandurwe. It's not all about pfuma. Ndinoda kuti, Mwari, ndive munhu anoti kana ndataura, kana ndasvika pane vanhu, ndinoitawo chaedza, ndinosimudzira vamwe, ndinorapawo vamwe nekutaura kwangu chaiko. Oh my God, my God, handizivi chauri kuda madekwana ano. Ndinoda kuti ndione, ndiwo ndione, ndione. Ndinoda kuti ndione mwanakomana waDhavhidhi, ndione. Handizivi kuti unodei. Ini ndangoyowo neshoko rokuti Ruth akawanikwa nenyasha, akazoti adzokera kumba. Ndofunga Ruth vamwene vake vakatamba, vakafara paakatozonzwa kuti Bhoazi atomuda, akaroorwa. Ndofunga nyika yese nekuMoabhi vakamuziva kuti pane chisikana chiya. Oh my God, vachakuziva neshanduko iwe, vachakuziva nezvawaitirwa naMambo Jesu. Ini ndakatozikanwawo nekuda kwezvandakaitirwa naJehovha. Kuparidza uku nokuti ndakasanganawo naJehovha. Kutaura kudai nhasi, ndakasanganawo nenyasha, ndakawanikwawo nenyasha, ndakawanikwawo nenyasha, ndakawanikwawo nenyasha, ndakawanikwa nenyasha. Jehovha vakandirangarira, Mwari wangu. Nanhasi ndichiri kungotsvaga nyasha, ndichiri kungokumbira uvepo hwenyu madekwana ano. Mweya Mutsvene ngavakuitire zvakanaka iwe. Ita saRuth akaramba aripo achinhongera, achinhongera. Zuva rako richasvika rokuti ndachibata, ndachibata. Jehovha vakasangana naPauro, naSauro. Sauro akazoita mukuru wemaapostora, akachibata. Usarega chichienda iwe. Hachisi chamai Maramba bedzi, hachisi chamai Mudambanuki bedzi, hachisi chamai Zichawo bedzi, o hachisi chamai Chidhakwa, hachisi chaaniko wei ari paprayer line apa. Oh my God, my God, ndauya kuzokugashidza nyasha dzaJehovha dzisingaperi, dzinoti kana dzakuwana, unoona vanhu vanoziva kuti pane akakubata, pane akapfuura nepo. Kana wanga uri uya aituka vanhu uya, kana wanga uri uye ainyeya vanhu uya, avachaona shanduko pauri. Kana anga ari chifeve chiya, vakaona shanduko, akamhanyira muguta akandoparidza. Handizivi kuti nhasi wabatwa nei. Nyasha dzasangana newewo here? Ini nyasha dzasangana neni madekwana ano. Ndangoti ndigoverane newe shoko iri kuti Mwari werugare vakuitire zvakanaka, vakuchengetedze. Pane vavo vamwe vauya kuzozvidurura, pane vamwe vauya kuzotenda Mwari kuti Mwari makaita henyu, makaita henyu, makandibvisa Lodhiba sezvakaitwa Mefibhoshethi. Nyasha dzakamuwanda. Handizivi kuti ndianiko waungataurawo wemubhaibheri, waungandotaurawo kuti Mwari, ndoda kuti nyashawo dzindiwane sezvakaita mukadzi uya akabata nguo yaJehovha, nyasha dzakamuwana. Oh my God, Zakeyo akakwira mumuti, nyasha dzakamuwana musi iwoyo. Oh my God, my God, I've just come to talk to you this afternoon. I've come to tell you that this Jesus, Mwari uyu haazwa kutamba nawo. Mwari uyu kana apfuura anosiya panaka, havatisiye takadaro. Mwari kana vapfuura vanorongedza, vakusiya pakanaka, vanorongedza paya panga pachinzi hapachaiti. Munhu haasisina hope, aakunzi haachabatike, akunzi haachaoneke, akunzi akufa. Asi Mwari vanouya pari kufinyinyika kaupenyu, vanouya vonzwa kuti aiwa, pasisina, Razaro atofa. Asi vanopinda vakataura kuti iwe, bvisai dombo iro, kungurusai dombo. Madekwana ano ndauya kuzokungurusa dombo rekumba kwako ranga raramba kubva. Ndauya kuzogamuchidza Jesu. Jehovha ndiye anokurwira, ini handingakwanise kukurwira, asi chandinouya kuzoita, I've just come to encourage you. Ndauya kuzosimudza maoko ako. Ndinosimudza maoko. Itai zvamunoda, Jehovha. Dururai nyasha dzenyu kwandiri, kwandiri madekwana ano, kwandiri madekwana ano. Dururai nyasha, dururai nyasha. Ah, ndangoti ndizvo zvandada kungokuudza madekwana ano, kuti Mwari ngavadururire nyasha mukati meupenyu hwako, ngavakubate at your point of need. Pawatambudzika paye, uchapupura. Jehovha ngavakugonese misodzi yako. Dzidza kutaura kuti zvatoitika, zvatogoneka, zvatopfuurika, ndatoyambuka. Be positive. Aiwa, upenyu hwatovapo. Aiwa, nechirwere ichi upenyu hwatovapo. Aiwa, nokushayiwa uku, aiwa, kutambudzika kwatopfuura. Ah, Mweya Mutsvene ngavakuropafadze mani. Ah, ndinokuda nerudo rwaJesu. Ndinokuda nerudo runopfuura rudo rwevanhu. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Rudo rwaShe rwakataurwa, hanzi ndinokusiyirai rudo. Rudo pakati pedu, vadikani. Hazvina basa kuti uri kuhwisiri, hazvina basa kuti uri kuMethodist, kuAnglican. Aiwa, tiri vana vaMwari. Ngatidananei nerudo rukuru. Mweya Mutsvene ngavakuitirei zvakanaka, ngavakuchengetei muzita raJesu. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Amen, Pastor. Hallelujah. Maramba. Hallelujah. Jehovha vakushandisai. Hallelujah. Hama dzadiwa muna Jesu Kristu, ngatitendei shoko. Hallelujah. Vanopururudza, handizivi kuti tingaita sei kutenda soko iri. Amen. Over to you, hama dzadiwa. Wow, powerful. Zvose zvenekukungwidza, Pastor Maramba, rambai Mazita, muripo. mazita, Pastor Maita, Maramba. Pastor Maramba. Mazita, mazita, munhu waMwari. Mazvita. Oh my God. Mazvita. Kubayiwa Tatenda, semunondo chaiwo. tatenda, tatenda Amen. zvedu. Mazviita, Pastor Maramba. Amen.